Maititi havasi kufara mushure mekunge Annabel Masivanda anyora akati iye Maititi vakakwereta mari yekuenda kunoacta, vari kunze vakatora zvakare imwe mari kuna Bruno ndiye akasponsor, asi ivo vati aiwa guys, 3 days ago she wrote something vakati ivo she is self-sponsoring this project uye vachibatsirwa nemurume wavo. Nhasi vanyora zvakare vakati Annabel tirega kudaro, ndiudzireiwe imbwa iyi kuti my husband paid and my money paid actors and one actor anoita $10,000. Maybe she was misinformed. Kambwa akakweretwa hapana hapo wero. So Annabel angati iye saka Maititi vakaenda kunoacta kuNigeria nemari yavakakwereta, imwe vakaita zvokupiwa naBruno. Apa vakutsvakazve vamwe vanhu vanosponsor kuti vawenze crew rese Mediweka. Apa YouTube inobhadhara mari shuwa. Apa each actor akapiwa 2.5 US nemari yekukwereta. Maybe company inoda kusponsor zvakadaro zvovapei asi zvowinza profit here. Saka makuwa ndakanzwa kuti Top Nash yakaramba zvokusponsor uye vakuda kushanda naTaiti tinenge chokwadi. Omas TV vakabhadharwa 10 to 15 US dollars nemari yekukwereta plus 2,500 USA ana Mike. So ndo zviri kubva kuna Annabel. Ivo Maititi vati aiwa bodo actor wemuno anopiwa 2.5 anobvepi. One actor of the mains charged 10k and the 3 of them it's 30k. Then the rest hatichatauri ndiani kwane 30,000 yekukweretesa munhu muZimbabwe. Kana zviri nyore kwereta uactewo newe yako movie tigoona kwaunoenda. So ndo mashoko amaititi aya vachiudza Annabel kuti aiwa chiregai, Annabel simply represents everyone out there. Ari kutaura nyaya yaasingazivi. If you are misinformed zvakangonaka kuti uite research yako uye kubhiliva zvakare zvavanenge vataura namashoko avo. So vakati ivo, my job as the executive producer is to provide funds for everything. My movie has over 200 people inclusive of extras and the production crew. I sponsored it because this is my story. All actors paid up. This was the most expensive production since it wasn't in my country, but I'm grateful I have people who support me through it all. I did not want to blow it because if I told people it was going to be leaked before I even did it. So I was traveling in silence and putting everything in order. Except my closest links, they knew my mission. I'm grateful to my husband who did most of the financing, as well as my son Leo, he chipped in too, and my family members. Above all, at Oma Studios, if not for them who made sure my dream is achieved, I would not be here today. The most important thing has been successfully achieved now. On the premiere, this is where I open doors for companies who want to be part of the premiere. Sponsorship packages will be provided in return of advertising. Individuals who also want to sponsor the premiere are welcome in return of VVIP recognition on the day. Tickets will be released after date announcement of the premiere. So just stay tuned on this page because I know you all want to see the Nollywood stars live and direct. So ndo mashoko amaititi aya. She did not mince her words. This was very simple. I do not understand kuti kana story chizobuda ya crooked vanhu vanenge vachitraya kuita sei. Maititi vanonyora zvakare vachiwedzera kuti this was not just a movie, this was a cultural exchange. The most important thing has been successfully achieved. Now on the premiere, this is where I open doors for companies who want to be part of the premiere. Anditika. So vari kutsinidzira mashoko avo. I don't want them to sponsor because I won't get royalties of my stories. I need to earn fully from it because it's mine. That's why I funded it myself. I didn't want to split the bill with anyone, for I know this movie will pay. It's huge, it's big, it will be the most watched. I have to earn back my sweat. They wanted to buy my story. That moment I knew the story is huge. Let me profit out of it. Let me do the sponsoring. So the words are very clear kuti ndiana ka sponsor, and the reason why she sponsored because vari kuda kuwana all the royalties. Ameno kuti vari kuzotaura vachichinja the narrative vari kuwane pazviri
vamwe vari kuti hey guys ka vanhu saka tisingabudirire shuwa isu busy kufara kuti mumwe wedu aita kuti Zimbabwe izivikanwe, mumwe busy kutsvaga kuti ari kuzvifambisa sei. Dai zvaitwa in positive light yekuti ti-encourageane, but still we keep on dragging each other down. Moshaya kuti ko munhu akaita chakashata hafi akaregererwa here. Toramba tichingoti maititi vakazomboba, maititi vazokwereta mari. Guys, chiregai munhu aenderere mberi neupenyu hwake. Well done, your hard work has paid off. Don't mind what bitter people say. Chero zvikava zvemahara, ngatidzidzei kuti wagona hama. At least tane big actress muZimbabwe. Kukura kwembwa hakutadzisi nzou kufamba. Not everything that you need to respond to might. Some of the allegations can be too cheap for attention or response. Some posts are better left unnoticed. Focus on your move. Icho kwadi kana uri a big actress sana maitete kudai. Zvimwe zvacho hautombofaniri kutombopinda mucomment section uchiswera yes we know interaction pays. Pazvimwe zvacho unongoti regai zvakadaro. Vanhu vakadai ava havasi kutombonzwisisa. Chatinongoziva ndechekuti we are proud of Mighty no matter what you have done well, and tinoda kutenda shumba nekumira naMaititi zvachose. Unomuwanepi partner dzamazuva ano dzichitori competition ka iwe ukatirega ndimanye nditenge chimota vanhu vatoti aiwa mari yode wambondipa ndapotenga stand me muchingorwisana asi kuti mubate pamwe chete semhuri. Aiwa as cat family vari kuti ivo vari kuda kuti vafambe nebhora chinyararire. The way you say kamboka always make me laugh. I like the wero. People should learn to mind their business. Kodoracho mawani. Keep shining Mighty. It's your time. When Jesus say yes, nobody can say no. Hapana nokumisa maishumba. Tiri kutoda kuona muchi actor na Patience Ozoko na Pete Idochi. Stop Nesha ina kana basa. Ngavaende kuna taite. Isu we will remain cat family as Mighty but aiwa top nature yaita say they didn't even know my plan. Vakatozofona ndato kuno and they will partner on the premiere. Muvasiye yenyu. So ndo zviri kubva pa table pa Mighty muzuva ranhasi. Vari kungoda kuita everything straight. Havana munhu wavakakwereta. Iye munhu guys angaenda kujere onopika time yaakapika iyoyo asi ari kure nevana vake atirwadziwa nezvese, then opuwa another chance. You think she's still going to do the same? Oba futi kuti adzokere kujere okwereta futi orega kubhadhara mari dzavanhu? I do not think so. I still believe in rehabilitation yekuti kana munhu achinge aenda kuchikurubi anobuda rehabilitated ari a new creature at all costs. So guys, it is also clear that Mighty is surrounded by loyal people, especially this time. Hapana kana news imwe yatawa kuti kwai Mighty vaenda ku Nigeria. Kare data katodziwa kudhara. Vachiri kutofema mumba mavo teta tonzunzinzwa mumastreets kuti kwai paitika chakate. So isusu tiri kufara takamirira kuti movie ibude timboona kuti zvakafamba sei pa Nigeria. Pote muchitarisa wekoko kuna mawigi akanaka chaizvo ari kutengeswa. Takaenda. Thank you guys so much for watching. Please do leave your comments.